Ama unataka sema sekretari yoyo izimozipinda Eta baba adzimaya upenyu hwavo mukambovaona munhu dare kokana nhasi vakupinzai pamberi pedare mimi mosvika chete muchiti adzimai ava ndinovada munofanira kutanga matauro akadambudziko raita kuti amai ava gara apa nokuti hatingangoti adzimai ava ndinovada tinenge ava tovatarisa kuti vakurwara kuzi vangangouya muno mudare chete ndizvochitsanangurirai dare edzai zvinoora vachinyora saka so ndakazira ndivanga vakaita kuhadira kushop ma1 asi kumba ndaiwe saka ndakazouya nemusi wa27 vakati ngotengora zvichirina $60 saka ndivanga vakaita kuhadira munyaya iyi kumashure iyi saka ndakakumbira naye pakaitika nguva wazondipa zvavo saka tikaikumbira kakuita kupesana pakungotaura mumba chitema mudzimamba pavo watanga kutoshaudha vaishaudha kubuda zvavaia simba wakadzoka ndekuongoro ndinoona kuti kudzokera wangu mudzimai yangu akabva ngoirongedzera nekuzive zavo wapinda mberi waenda kunokatora saka ndakaita kakunokuteera so 3 weeks pandazoteera kekutanga ndakafonera kwaatete vandafonera kuti mangwana acho titakatidzoka mangwana andadzoka mangwana ma7 kuseti shoma 12 kuti masikati avana kumi ndikati atete ndabe pasina kupera zvinhu zvazondoenda kuda maitikira zvakaita iwo tikuda mudzimai madzimai anodimara amai mavanzi wazotaura nabantu vari kuti iwe pano zvakaitika asi vari kuda kuti mudzoke kumba inini zvautora ndikuzvinzwa asi handikwanisa kuzvigamuchira nokuti tsutsumuzwa 19 tabva mudare muno ava baba ava vasvika pamba pedu vakatofonera mukadzi wavo kugara naye mushure mekunge vasiya vana vangu kumba 1 wiki kubva musi wa31 kusvika musi wa8 vasiko kumba vandikandisira mameseji ndinavo kuzoti amavhaleka unosinodzokera kumba kunoona vana vavo dzaanherera ende handidzoke futi koko zvangu chose kwekugara ndaanako saka musi wa19 taya panapa ndakwira dare ava baba vakazoteera kumba kwedu vasvika kumba kwedu bvawamisa motikari pamba pedu ndobva vakufonera mukadzi wavo kuti switi nini ndiri kuya vanhu vari kunoku vari kuramba kuteerera zvandiri kuvaudza zvoshuva vakazofambisa motikari yobva vaendesa pamusuwo pebaba pebhedru rababa vangu ndobva vatanga kufona vachitaura zvavanoda hanzva dzangu ndobva dzakati waibva panapa ukwanise kugara panapa iwewe uchiita zvakuchita panapa nyaya yako iri kudare chidzokera kwaunga toda mukadzi wako uda urara panapa iyo nyaya yakudare mukadzi wako akaya akagara panapa 3 weeks auna kuteera nhasi wakuzoti uda mukadzi wako pakuita sei ava vakaramba vachita nharanda dzamubva dzati takuzokurova itsangu ndoko vakazobuda kumapasti 12 bva vauya kumba kwavo vauya kumba kwavo after yangeti sunday monday musi wetuesday ndoko vakanisendera mameseji chiratidza nina ndichakuda ende nezvako handichada kutoitawo ndipindure yautore tunhu twako twese nenguva wakutomisa zvakawanda ndoda kukuroora ini nezvako handichada mameseji acho ndinawo saka ende ndakakombera kuseri kwemashoko ekuti vakati nini nezvangu havachada because tane 22 years varumwa vachindishungurudza protection order kushamba ndakaenda havana kumbouya haina zvairi kushanda vanogara vachindishungurudza vakangobva kumahore avo vanosvika vachishungurudza vachindirova vachindituka saka inini ndandati vandiburire pachena kana vasisati nezvangu inini ndine mhuri ndine vana ndoda pekugara ndichengete vana vangu ivo woenda kugara zvavo nemukadzi wavo ndopane mashoko yangu chena ndine vana 4 vakura sei mukuru ane 22 years wenumber 2 wachena ane 18 years wenumber 3 ane 13 wechi4 ane 6 years iyo zviri baba zvekutsara mazviona kuti kwekwa maiti kwendu muchifonera switi maona kuti hakuna chinhu aiwa madzimai angu muzoti kubuka chiri koni kuri papa vanozopedzera vakungowedzera pachomati zvirambe zvavanenge vachita asi kumbuka kuzhinji hapana chikakonzeresa chizhinji kuti nditi madzimai angu aniswari kuti kati vabatire huku unozviona zvitendera kuti utsvaga kuti imba ivakike because hasha muromo kana wapotsa unokuhwa shamba inoita kuti mangwana usadzokoredza zvinodei amai toda kuti murume uyu abate huku mangwana kuitira kuti muromo wake waakajaidza asapota achidzokorodza
kuramba achitaura zvisina basa. andisizozvinokuya ndakubata ine chinangwa chei because kunditadzira kwake zvaakatongoita kuenda pavabereki venyu achifonera achiti switi lavi chichi izvozvo zvega imhosva zvokuti dai vakanga vari vamatezvaro vaitouya futi kuno vachimupa mhosva futi kuti wakashaina pamusha pangu ukandishora but ungoti kufona ari pamapenyu achifonera eswiti wake imhosva yaakaita kwamuri pamberi penyu. Saka ndikubvunza kuti munodei kuti muromo wake uyu umbonzi wakashambuchichabo agone kuziva kuti muromo unokonzeresa kuti pote chingobuditsa mari dzimwe dzisina basa. Watinozotorwa nadzimai uri kuti udii kumbira kunadzima ukatugama ndiandidzikisire so waita zvezvokuti switi apa ita switi ndidzikisirewo ndidzikisirewo switi kuti kana usina kurwadziwa iwewo gone kuendera mai yavo zvakanaka imabaira mberi pamombe musadzikise gara pasi mumombere iwe enda nokumbira pamberi kana pane zvinochinja to enda pamberi apo ugame ukumbire switi nhasi kunoemberwa muno kunadzima ngozvikaenderera nhasi muri mambo because munhu umwe ndanifunga kuti vamwe muchato munzwa odho yake inoreva kuti uye akuda kunongondishungurudza pamba pake nokuti kuzoenda unotora protection order kubvira agasti akanditaura kuti inini nemukadzi uyu vatangodanana anga asingatengi chikafu kumba vana kuchikoro hasi kubhadharira izvozvi ane vana vasi vokumba vaida kunyoswa grade 1 nemumwe akuenda kuchikoro havasi kuenda kuchikoro mixed akati amai venyu ndodzeki vachakuendesai kuchikoro saka uyo ari kungoti nini mukadzi ndinomuda pauda kudzivisa inini dasunungura inini iye waenda kugara nemukadzi wako inini kwanisa kuchengeta vana vangu ndozvingoripo havine zvangu ahachatoda akatondifonera akatondisira audio kana kuti dandikupei muini taitonotiakusunungura kwaanoita ari kubva kwacho ndiwaona uchenjeri hwako mazuva ano izvi hazvirambike kai wakawandirwa iwe uchifungidzira kuti urikutaura nemunhu akapusa ezvinozvi vanhu vese vakutoziva kuti kana urumbo kwako ndomaitirani ako ati kuti zvese izvo zvinoitika mudzimba hatisi kuda munonakidzwa nekuparadza chete imba. Amai, tazvinzwa zvanga chitaurwa nomurume wenyu nokutuka kwanga achiita but munomuta kuti ngaabate huku vakubatire huku mukati ano mombe
saka akumbira kuti adhiyanire zvandiremberawo haungandideredzewo sababu wavana manga mati kudii sisi handikwanise bhokosika mushungurudzo kakamukana uchiita kakanyama ukana azobvisa mombe yacho kudzoka kumba muchinakerazira iye akuziva here kuti nekuti pane zvimwe zvokuti abvisa mombe aneti inini handisina tarisiro yekuti ari kutaura kuti mukadzi ari kuta bhozi iye akatondibudira pachena kuti nini nezvavo handichada saka ndandofunga kuti sezvo achangobudisa chiri kuti amavhala handichada bhozi nini nekutoona kunditambudza nekundishungudza kwaiti zviratidzo zvairatidza kuti iye nezvangu haachada abuya nyaya yakachimigare utongo yatozochichitongere inini kana maona kuti inini zvanetsa isisati kumanidzei iye anga ati ndakuda kubhata umaiti geta wanchakuda tienda kwakati saka inini munoti kudii tanga takuti ngaabate mombe iye akazvitendera saka anogona kuzoya nemombe nhasi mangwana chimomba matiza tiza ndagara ndikumba kwedu iye agara akumba kwavo ati isusu mombe matimi muruda chi 300 inova mari yemombe tati nhasi abvisa murudzoka kumba here murimamuchada saka ndozvatataura kuti reda kuti paradzira nguo kudira pachena ndimatatoda kudirwa pachena saka ataura unyangari hwake tahuwana saka mabuda pachena mati hamuchada madii kumupa chance nekuti imi mune vana mupe chance kuti shamwari pamombe abhadhara mumbomupa chance kana adzokorodza iye ndezvokwake mumbomupa chance mumboona kuti zvinoenda unogona kumupa chance but ko iye nemukadzi wake achangoyamka achingoenda kumukadzi wake achiramba achindishungura saka dare racharikwanisa here kuti iye nemukadzi wake vagare kwavo kuri sefi nini ndichigaro kwangu nyangwe yedu nini tichichengeta vana vangu asi muri mese ka baba vachiuya kumba amene zvako vari kuuya nei Diamond mukadzi agara hauna mukadzi zvinhu zvakangoitikawo mukadzi wako nomuda adzimai wangu wawanzi vachitaura kuti wakadhiraivha motokari uchitofona uri pamba pavo munyepe pawakazotanga nanatezarao kuti vana pavo tidhirire takukurwa wangosingaitezvo ukagumbuka zvimwe zvachazokwatisa wewewe isusu kunomatikumanikidza but kuti kana zvinhu zvakataurika zvitambiriso kuya kwazvakaita hapana chakuramba zvanzi nemadzimai avo zvinokwanisika here kuti ivo vanenge vachichengeta mhuri yavo vari pavari ivo nemudzimai wako iyeyo muchengetowo mhuri dzenyu dzamunenge muchaita ikoko amai Diamond tingaweste nguva panapa isusu toda kuti mudzoke kumba zvandambokuudza futi panzi toda kuti mudzoke kumba Diamond mwana wangu toda kuti mudzoke kumba pana anopikisa mama zei amai ini ndoda kuti Diamond adzoke kumba mukadzi waDiamond adzoke kumba zvino mimi naamai mukwasha wenyu mazvize ndo zvaari saka muri kuti kudii sitati mukadzi ngaadzoke kumba mabva kupi amai mawaya nababa maya mese kuti Diamond psiwe ave nemukadzi wake patadzwa kuti arapa abate huku tati abate huku yemombe akazvitambira Diamond mombe inooneka rini mati ndachikumbira kuti vakandidzorera vanga vachi 300 kana vandidzorera kana vakaseta $100 ndokunza kutsvakira amai Diamond aluchemo nyaya yarutaura kuti 300 kana kubhadhira mombe ndinozvigamuchira kana ndokona kuti atozvigamuchira last muna August ndakanetsana nemurumini nemukadzi akandibatira mbudzi $80 ndakatenga mbudzi
ndiri kumba chingori chitukiso futi iwe nehama dzako mune ukopoko vana baba wako vanoda masetsi yangu vakajaira kuda kudya zvinhu zvekuti ndinga ndakubhadhira kumusha kwenyu mune ukopoko muda kupota mudya saka sitirifuri nyangwe ndabhadhirwa mundero chinenge chingori chitukiso ndosaka ndakakumbira dare kuti ini ndipo pekugara ndichengete vana vangu uye agarewo kwake ande nyika yacho inotozara kana maitemo bozi ndichakumbirwa ndi munhu asindakumbirwa maona nyaya inosirisa yababa iyi unoda kuona kugara zvino inini ndiri kuti mune mukana kuti muyana nemurume iyi kana wadaro munhu anoziva abereki rega kuti unoziva ita kuti kana wataura mudare verenga nhasi apinda mudare nhasi first time ipinda mudare munoverekera kuti Diamond hatinetsi nditi kuti handina mukadzi ndozvatotsesedzwa ati handina mukadzi nditi hatinetsi kutresa Diamond ndaudzokera kuno kana chibatira huku tinochibatira huku zvizvi aupandedzura ndoinoita kuti mangwana kana wakuya mudare mutaiwaka chechi chakabvita musiri chichichi finish zvatopera ndikuzvinzwisisa sekunongozvona agatswa chotanetsana akatora mukadzi vakakamura kusarumba mangu atora araramba mangu ndakatoshaa dzimwe hembe dzangu ndabandamira kuenda kunguva kubvira muna agatsi kusvika izvozvo mwanise mani kukufamba ndikungonzi ndizvozvo orit ndabandaenda pamushonga ndakumwa mapiritsi pamusaka penhau yemurume saka zvingari zvada kuramba achingondizadza inini ndichiramba ndichirwara pamusika pomunhu ndosakatisiwavo atikutaura teerera handiti iwe kuti ndauchengeta vana yes of course chengetai vana chengetai vana muri pamwe chete chengeta murume makupamba ipa udaramiwe munda amai musha makavaka wewe murumana udzinga ipamba ainde akuri kwese unoda kutekera kugara mimi murume achitudzikira ikumba iye wache wamufungidzira ndianofanira kutekera kugara mimi pamba penyu handikuzvibvuma kuti ini ndoda kugara pamba ndichengeta vana but ko murume anokwanisa here kuti awanopa anogara nemukadzi wake ini ndoda kuchengeta vana vangu baba vangu vandakarova here hamtara murume mumba here hai izvi zvinhu zvakuda avasinzi ava havana sabhuku wavo zvinhu zvakuda kuti sabhuku anga ari kozi inini hangu pari zvinhu ndiri kuziva kuti ane stendi ane munda wake ane stendi yake saka ndofunga mai Diamond makaona tichinetseka kuti tipe vana nzvimbo dzokugara vana vemunzvimbo menyu tikazovapa hedu tunzvimbo rokuti vagarewo vana vedu vawandisa saka inini zvokuti ndifungidza kuti uyu murume mukuru ndomupa hapana nezvinasi hapana asikasabhowani changamiri pane imberi kwachakonda tinoimba kuziva kana matiri agare upe agare kuzvinongoita ina handa kuona mwa mukadzi amaita munhu tikunetsana nenyaya yemukadzi ari ipapo mukadzi autaura hapana mukadzi ari ipapo ndiri kugara kumba mazuva eso hapana mukadzi ari ipapo manzwaname Diamond imbobvunza vabereki vangu chinoenda kanga ndine chitongwa nemurume anga isiri dare kumusha kwaamai nhasi waya mudare chiteero dare waiti tipe pfungwa dzenyu toita sei zvamunditodzodza ngandapa kuti nini ndichengeta saka iyai nyaya yenyu muri vairi mumudhisaidi kuti hanhu muna kurambana kai hapana nashererera hamuna kushanda dzimwe pfungwa ngatitege kututunya pfungwa dzimwe ka tiri kure ngatishandise pfungwa dzekuti ndinozodii mangwana ndinozodii tikatutunya tichishandisa pfungwa dzevamwe vanhu zvinotikosta inini nyora judgment yedu amai Diamond ari kudzoka kumba kwavo Diamond achatsvaga achabata huku iri kuenda kune mudzimai wake yemombe amai achema mazomuti chi mukuda yemombe iyo 300 chimuisa 250 mombe yedu inyaya keshi mari iyo inakunakutoda tiningiri nemudzimai wake mai Diamond adai kudzokera ikumba Diamond mudzimai umirira mwenga wokuya mwa asi ndanotita pachivanhu kana usina mari yakakwana unofanira kuendesa imwe mari unotita mukadzi wekuchitora mukadzi asi ngachirekesane chitukiso sokutaura paanoita kuti iwewe unozoa kutuka nezvinhu mabva kukamai taurai tese varume musikadzi vatinoiti varume vakuru vakati muroerera kurefu
kana unezvaunongoita asagwezi ambira kurefu avari kuzviona kuti mune vakutaurwa munoti amai vaprocesa kuti une mukadzi saka iwo mukadzi wako zvari kuramba kuti hauna mukadzi kana une mukadzi ari kutarweni enda kutarweniko ari kukuya vachimuona pamba nokuti charamba chitochinetsana newe. Alright, tapedza nai vabereki vacho manzwa zvotaura mama kuwasha wangu since akaroora mwana wangu fuma yakabvisa chotoenyingona nekurosara mamuri mudare baba mamuri mudare munodare muno patanga nyaya dzese mama agara apo kati masanganisa nyaya nhasi hatisi kupinda yenyu nokuti nyaya iso yapinda ndikuita katiutarara hafu kudhara iwewe ungadai wakwira dare rako repfuma kudhara pasati pane nyaya saka chimira vana vadzokerani ozoya kudare kwamambo kuti mambo pfuma yangu chakakosha mai kudzivaka nokuti izvozvi makati varamba ndikupai mombe nhatu kasi makareva pfuma mwana wenyu ari mumba unodya rusambo nyepe saka zvimwe zvacho toda kuti tivhurike but hatizoda kuti muvhurike Diamond aripo manje anobva azoona kuti pane gepi iro gepi iro ndototasika kuti vashandise varuma but mandibvunza ndakubatsirai ende unosaina Diamond 250 chigara yapo tiivhareda Wonderful.